Miss Esther ndiwe madimbu kutondera ya ndakamira muningina wangu nimi ndimani togara ndiri mukomoto madimbu toga sei Indirisa bukucheze mwana wangu indirisa bukwa. Mimi ndimani Godfrey Madimbu. Kutoka sei ndiani togara sei Agaru. Togara sei bukwa tondera ndiani muningina wangu ndini togara sei wacho samamira zvese kusabuku ndiani nditoga sei Madimbu togara sei ndini togara sei azawo Madimbu zitari kuti togara sei ndira sekuru wangu sabuku togara sei baba stara cho ndini apa pakati madimbu toga sei sabuku ndiani baba zeore udzara sida Madimbu wacho alright nyaya ndekundipuma uroi ndoda kuti pane mombe imwe chete uya nembodza kuti pane mare dani ari kutaura izvozvo ndinesta midzi achitaura kuna tondera madimbu natoga sei sabhuku madimbu ukamanyi wakamira sei iwe nesta neawa ukama hwenyu wakamira sei kwavarohwa mainini madimbu kwavarohwa mainini munini wamai wako mwana wanzvadzi mwana wanzvadzi titaura kuti wakapfuma sei pamusoro mambo munosumidzaizvikana muchitaura kati papasika muna april yanga ri friday manheru ndo pandakatsvagwa natonderai madimbu ndobva ndasangana naye zvikanzi mai murudi wapamweya vakatuma gwarazimba vari munhu zvikanzi murudi wane mweya vandatsvagwa ndo handawanikwa ndo handatorwa ndo handanzi uyai tiprofita uyai ndine mashuri mazwi nemi ndobva zvanzi mai ndikuradzwa pamuri pane mweya wemunhu akafa munhu mweya wacho ukunhinaidzai muri kutambudzai kati memusha maugere asi munhu uyu hamusiri makauraya ba munhu akatorava nevanhu ndo vakatora mweya wakaisa pamuri ndiani aidaro muprofiti tonderai madimbu tonderai madimbu munin'ina wava pamba penyu hamusi kuraraba pari kuita mutsindo uye muchiterwa nebvuri ndikati kwete zvikanzi munoenda muchinopotera kwagwarazimba ndokwamunonowandira ikoko mweyayo uchikushungurudzai ndikati kwete zvikanzi mai munoteerwa muri amai muri kunzi muroi mukati memushama mugere ndikati ichokwadi ndiri kunzi muroi mushama mugere zvikanzi nani ndikati naRichard Manyange zvikanzi amai pamba penyu pane gona riripo gona iri rinoda kuura imimi nevana venyu zvese asi gona iri harina kuiswa nemumwe munhu ndirepo pamba ipapo ndikati asi nini mukono sendinoroyewo here zvikanzi kwete hamuroye asi makaisa musingazivi ndikati nyaya iyi yakutoda vabereki vangu zvikanzi amai imi mukaenda kumusha munotaura sabhuku wounganidza vanhu vemumusha vanhu ava voungana kudarizve imi munotaura mufiri yakaita amai ava ini ndeichibvisa gona riyai kuti muyambuke ndikati zvakutoda vabereki vangu varipo mashure macho china chandaida kuenda kumusha china kunyaradzo china ichocho mwana wamaiguruya vakafa abva aenda kumusha kunotora nasekuru wake namainini wake vachiuya namainini akasvika kuti mai vanasekuru vauya toita seiko titaure nyaya ndikati nada nyaya ndotaura amai pasina amai nguri panapa zvikanzi nemunin'ina waro natraimo matondikidza aka yangu zvese zvamukutaura izvo zvakazvinzwa kuCape Town kare kare musatitire chitsotsi ichocho vatati kwidza ako ake yako ndovazvangopera zvakadaro
But akakupuma wacho haapo ka. Haapo ba. Aiprofita wacho haapo. Aiprofita haapo. Ukaona pane nyaya yacho. Ngeke asina kuuya. Akanga aunzwa zidetire asi manje ari kubasa. Kupi? Cape Town vanodrive matraki. Saka baka zuva racho iro rakabva rangoenderana nezuva rebasa achibva atoti vanokoma endai munzwewo nyaya yacho kuti yakafamba sei. Iye matauro ari kuita ari kuti musi wakanga ari pachechi haana kutaura kuti mai ava vanoroya, akataura kuti mai ava vari kutambudzwa nemhepo iri kungotenderera pamusha pawakaroorwa. Asi vari kuzopumwa ivo kunzi vanoroya, saka tikudawo kuti pamba pavo pazonamatwe kuti ivo vabviswe bvuri rinenge richiitira kuti sekunge vanonzi vane jambo rinova pamazuva akaipa newani. Ndomatauriro azvakaitwa iye. Saka matauriro aiita pacheche semugariro wepacheche paive nevanhu vainyora mazuva acho. Mazuva acho atori mubhuku akanyorwa naiye matauriro akaita. Ainyorwa musi wacho iwoyo. Asi iye mazuva akaanotaura rinawagora simba. Kuverengerei maminutes acho. Pamusoro mambo musi wa 11/04/2024 chiprofita mandinditongerai kuna mai Manyange mweya unoti pane mhepo iri kutenderera pamusha wavo, ndiyo iri kuita vasagare pamba pavo. Mhepo iyi ine waridzi wakaipara yave kushandiswa sejambwa yechinzi wakauraya, asi wasiri iwo. Ine waridzi vanoda kubatsirwa pabviswe chiri pamba pavo, vosunungurwa vechipupura kuziva kwavo. Munyori Warasi. Iyo adari. Unoitije. Mambo ya sekuona kwandiri kuita muprofita akangotaura, saka iwo mukutsanangudzirana kwavo vakatadza kuzowirirana pakubvunzana kwavaita nemuprofita, saka wava kuzoti ndapumwa uroyi. Asi zvazviri zvokuti iwo watori nejambwa nezvinotonetsa pamusha, saka ndina kuona pawakazopumwa pakubuda mapepa pakudzera. Avachangamiri ndofunga nyaya idzi ndo dzatinosoendesa seri kwechirudziya idzi kuti zvinyatso kubuda, nekuti paita nguzvimwe apa muprofita aripo, mai vari kuti iwo vakapumwa uroyi. Saka vakuda kuti dai muprofita wacho akanga ari profita anga ari pano obva anyatsotsetsenura nyaya yani yake. Sima minutes kayo ari kutaura. Ari kutsanangura. Next kaachangamire. Mai ava vachitsanangura nyaya yavo. Pakaachangamire. Ini ndikuona kuti mawerengerwo aitwa maminutes anyatso kutaura zvakataurwa nemunhu muprofita aiprofita. Zvazonosiyana kuti mai ava matsanangudziro avo avaita nezvakatsanangurwa nemuprofita chaizvo. Haana kuwananga kuti mimi ati mhepo ine waridzi wayo wakaipara, musiri imi wachitonzi handimi. Saka uyo akatoachenesa itoti asi mhepo iyi yakukupai jambwa rekuti imimi munge mechinzi muri muroyi. Izvozvo wakazvidaira. Saka akati toda kuti vazoitwa tibvise mhepo iri pamba penyu iri kukupai jambwa. Saka maminetsi ayachangamire ajekesa chaizvo kutoti handioni kuti pane imwe nyaya yekuti katambi ndopananoda vangotarazvananoda kutaura. Ndada kutaura kuti mai avo vabvira dhaura tisara nyaya yavo uchiverenga zviri paSamueri kuti wakapumwa uroyi. Nyaya yavo yese hapana pawakapumwa.
waitotaurirwawo zviri kwanetsa kwete kubva wakunzi iwe uri muroyi wana uzi ndokutsanangura kwandanza pamusoro imamo asi hungwe kunzwa kuti hapana izwi rekupuma asi mukunotaura kwawo nyaya mai wari kuti mwana wamai wakanga wafa wakazonodaidza wana sekuru ava wakanga wazodaidzweya ende wakanga wadaidzwa akadaidzwa wana sekuru ari pano here akandodaidzirei wana sekuru avo akazodaidza mainini kuti mainini wana sekuru wauya kana pano panga pakanaka hanzi aripo here akamudaidza wana sekuru aripo wakandodaidzirei wana sekuru taura wasimuka hosha pamusoro mambo ya chakaita kuti ndinodaidza wana sekuru pakaprofit panhau iyi ndakange ndazodaidzwa kuti ndinge ndiripo awa ndimainini wangu mukadzi wabani saka pakazonzi pamunotaura nasabhuku muchitaura zvemunoziva zvakaitika pamusi wakapihwa kuzi mai wangu munofanira kutaurira vanhu zvemunoziva zvakaitika nekuti pawakasvika imimi ndimenge muripo makasvikotambira maiguru wenyu saka munofanira kutaura saka ndakaona kuti nyaya yacho haingataurwi ini ndiripo nekuti handisiri hama yamai vangu hanzvadzi dzavo dzinofanira kunge dziripo dzichizinzwira nyaya yacho ndosaka ndakadaidza wana sekuru kuti wauye hanzi mai avo wakafa sei mai wakafa sei ni macdonald wakasimuka mai avo wakafa sei mai avo wakanonzi wakaisirwa poison drink wakadaidzwa wari kuchechi wakatotumwa munhu kunovadaidza kuti hanzi uyai hanzvadzi yenyu yauya vachisvika bvawanzi kune pati yemaoveti wachiendeswa ikoko ndoko wakadzoka waisirwa poison waakurwara woenda kakuseri kwechuru endai kuseri kwechuru kuti pandoonekwa kuti wakaisa uro here kana kuti hapana ngaende kuna chiremba omberai kuna mambo Disgusting.